Uvandisi wacha ndikatani sikwanisa kuite sekukwacha ukutozori kurwara nemabani maoko sikwanisa kwacha asi andikatokwanisa kuisha kuwacha hembe yawo one ndikwanisa kuite sekukwacha kandi azviti wacha ndikati aiwa ini handiwacha nekuti pana challenge ndiyanofanira kuite sekukwacha nhasi weekend challenge musikana wake wakanzoti ada kuroora kuti aite mwana naye nekuti ini handiite sekukwana sokuti inini mukunetsana kwedu zvozorova naye kazoita imwe nyaya but vauya kunoku ndakafungira kuti dzivhara vangu kana kuti vamugamuchira nekunzwa nyaya dzacho kuti dzanga dzisingakwanisi kutongeka dzitezvara dzaida sekuti ndigogo kana Feeling unsafe? Don't let fear control your life. ZC Security is here to protect your peace of mind. Ndauya pano kuti ndikutaurire nhau yeZC Security wemachechi, wezvikoro, wemaindastri nepese zvapo panoda kuchengetedzwa. Tsvagai iwawa wedu isusu weZC Security. ZC Security. Stay secured. Stay assured. Ini ndashedza mumbo kunokudara nenyaya kuti akandirova ndikatiza ndakauya kumba kwedu kunyika ndatiza ndichingobuda pamba vonondorova ndakafonera tezvangu ndikati kuno kundonyaya iripo mwana ini andirova ndoendere kupolisi kana kuti ndoenda kumba kwedu. Baba wangu wakati mamurora dzokera kupi kumba ikoko mangwana tozogadzirisa nyaya ndikati aiwa kumba handisita sei handisikwanisa kudzokera nekuti ndarowa pandatoka foni mwanga uri usiku ndobva ndafonera baba kunokunyika ndakavaudza kuti kuno kundonyaya yaitika ndarowa nemukwasha wedu wakati kana uchikwanisa pinda murodhishe zviuye kupi uye kumba. Ndauya kumba ndabva ndasvika kumba pandavatsanangurira nyaya kuti mukwasha wenyu andiroera nyaya kuti ndanchirwara obva handiti wacha ndikati handisikwanisa kuite sekukwacha ukutozori kurwara nemabani maoko handisikwanisa kwacha asi andikatokwanisa kuisha kuwacha hembe yawo one ndiyandikwanisa kuite sekukwacha kandi azviti wacha ndikati aiwa ini handiwacha nekuti pana challenge ndiyanofanira kuite sekukwacha nhasi weekend challenge musikana wake wakanzoti ada kuroora kuti aite mwana naye nekuti ini handiite sekukwana ndikati aiwa ini handiti handikwanise kuwacha hembe challenge ngawo yawacha obva ndirova mbama ari makuseva. Ini ndabva ndatoona kuti hazvichaite izvo ndikandibude panapa ndakabuda pamba pandanogara kumba kwati zvangu pandaswera pandadzoka pamba ndopandakazosvika ndichirohwa ndichibva ndabuda pamba pandauya kumusha kwababa wangu. Ndasvika kwababa wangu baba vakavafonera amukunga kuti munhu wenyu yasvika kuno muroora wenyu wasvika kuno vachibva wakatawo foni takagara ndakabva kufa musi wa20 March takagara kusvika izvezvi atozotumirwa samona anangotera foni cheko aiwa akatondibloka akatozotanga kutaudza last week masisters angu aitofonera but aitoshaura kuti nini kokandiuye iye anodzingwa ngaadzokega kuno. Right, mulumbi yangu washinzwa tinstaura tizvibura tonzishoti pamusoro chakamboitika takanetsana nemudzimai gomba tanetsana nemudzimai gomba nyaya yedu yakatokure zvokuti inini mukunetsana kwedu zvozorova naye kazoita imwe nyaya but vauya kunoku ndakafungira kuti dzivhara vangu kana kuti vamugamuchira nekunzwa nyaya dzacho kuti dzanga dzisingakwanisi kutongeka dzitezvara dzaida sekuti ndigogo kana kuti ndakanga ndakamirira foni kubva kuna gogo kana kuti tete since wofutire ngotere ndakati mabhuku anoshatulwa takandifamba chichipa zvinhu zvinoratira amwe mane chikomba vanondibira mari ndakamubata nomushonga zvinoratidza kuti ane nyaya makanetsanira ndakuimba nyaya yakanetsa mumba medu izvozvo nyaya inonetsa number 1 tagara for 5 days nemudzimai wangu hapana mwana ndochinhwani chiri kutinetsa number 1 ndochinhwani chachitenderera ndazogara weni ndakada
zvipruvha wenini pachezvangu kuti maybe pamwe ndisiri kukwanisa kuitisa mwana mudzimba wangu pandada kutsvaga musikana kusaidi ndatsvaga akazvibata vandanoona kuti aiwa mai vangu ndogara naye rega ndimuudze chokwadi paprocesi dzese dzadapita ndiri kufunga kuti ndakambozama mukuzama mwemwe takatowirirana nemudzimai wangu mudzimai wangu akazvigamuchira takagara tisi takagara zvifunga kumusemana achiziviwa kuti kune munhu ane varutaura tagara kudaro mukadzi wangu akazoinga akuchinja atizvinhu kuti pamwe pacho kana dziri hembe tadhawo basa uye aenda kubasa ndaenda kwana anowacha dzange usiya dzangu ndiripowo pandotanga kuwacha dzangu hembe but zvakaenda zvino takazodavo kutonga handikwanisi kuti uyo unowajaataida ushiridha vanhuvasazvioni taita ngo vanhu vari murudomodefenda chakazonetsa zuva rekupedzisira zuva rekuti ndakazoita kuti ndimurowe uyu akatora hembe dzake vanoisa muwasheni basket vaenda panze vasiya dzangu dzinzi vasiya panze mumba ndopandikazoti gandiwemetukuru wangu asi unomuda mudzimai wangu ndomuda ini ndimumanza noita changamuko anoita magirlfriends akewo akawanda amba pamwe ndichimabata inini handiti chinonetsa ndechekuti murume wangu ndakamudza kuti ngatifambire dambudziko haabvumi handiti saka apa kundinanga kakundonotsvaga mumwe mukadzi achinda kuda kurora akatotaura nemuromo wake saka uri kuti murume uchada murambe kana usina right indeno panze mutarisa kuti vakasenza chi vakadi munopedzisa mukudzi